Just in pane chitiko chinoitika muguta guru reZimbabwe muHarare panokonekwa kunzi nevakomana veZimbabwe ari vachiposta mapictures vachiti aiwa pane mamilitary tankers achangolenda muguta guru reHarare just now. Zvari kuya panapa vachibvunza kuti kwakanaka here, zviri kuitika izvi zvichiri safe here. Sana pena mashoko anobuda nyoko pana munhu subscribe like out on the bell kuti mila paendo weZimai anoposta mapictures amuri kuona awa amuri kuona kuti they've just recently uploaded these pictures nemavideos vanyora chiti what is happening in H town. This is part 4 vari kuratidza that section amuri kuona matangas ari kufamba muroad. They then continued and posted again some other pictures amuri kuona from another side of the town muchiona mamwe matangas again ari kutendera about the CBD, and now they are asking vachiti aiwa military tankers have landed in Harare just now. What is happening in Harare? Mashoko ari kuya panapa achibvunzwa navakomana veZimai vamozoti aiwa ndo vanofambira nawo, and at the point in time aiwa they are yet to understand and know and investigate kuti awa matangas aya pane zvavafambira here kana kuti kungoriwo hapana zvinenge zvaitika. Mashoko achangopinda atatu kuupdate at the point in time. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abhineko meseki chemedu, so subscribe or like, turn on the bell icon.